Ndisandamboonawo zvinhu zvakadaro zvichiitika, ndakatorowawo nehana nazvo kuti mwana anoiswa maoko pagas stove like handisandambozvionawo zve. Yaive yakatobatidzwa gas stove muchitoona kuti yakabatidzawo vachiisa mwana maoko? Ndo zvachona zvakaitika. Kana vana vavo vaiti kana iri punishment vaiswera nenzara, dzimwe nguva taizotova zvekudya. Vana vacho vanga vakawanda sei? Vana vacho vakawanda i5. Wani musikana wacho akutorara patoilet mumba medu. Ihuku yakuzvidyira mazai ayo. Amai amuroi vada kutongozvidyirawo mwana wavo. Saka amai ava ina ndaa chekutapudza kana kuwedzera. Amai vanga vangoenda kujeri. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana tava vabereki tapiwa vana tinenge tapiwa responsibility yekuvakudza, kuvarayira nekuvachengeta nekuvariritira. Mukuvarayira nekuvapatsika dzimwe nguva panodiwa kashamu kekunyambudzira kuti mwana ave anoteerera. Asi nyaya yakaitika kuno kuOverspill kuEpworth, mudzimai anonzi Mai Princess vazhinji vataura vakati akazopfurikidza mwero. Mukamuri riri mumashure mangu imomo ndimo makatorwa vhidhiyo yemwana airohwa namai vake achipiswa maoko pagasi. Vhidhiyo yakatenderera makaionawo? Hongu takaiona. Chii chamurikuda kutaura imimi pamusoro pezvakaitwa namai ava kumwana wavo? Ini ndiri kuti mai ava ngavatoende havo vanotongwa, mwana uyu oenda kunochengetwa vana. Nekuti zvakaoma ende zvinorwadza, zvinoshungurudza ende zvinobata, nekuti after that varova mwana vakamutipa vakati iwo pakauya vanhu vanobvunza kuti ndakupisa here, unoti aiwa handina kupiswa ndarohwa nemusika. Asi mwana anga achitoonekwa ane mavanga mumaoko ekuratidza kuti moto wamupisa mwana uyu. Chii chingange chakakonzera kuti mai kunyange vagumbuka zvakadii vasvike pakukuvadza mwana zvakadaro? Hongu vana mai tinobatikana nekushungurudzika. Dzimwe mai ava dzimwe dzenguva ndivo vanga vari muriritiri wevana. Vobva vabatikana kuti ini ndiri kutosafa kuriritira imimi. Pamusoro pazvo ndiri kuriritira wobva waenda kunoba kunext day hazvina zvazvinobatsira. Ishungu mai ava vakashaya kavakamfota nekukurumidza ndobva wangobatikana nehasha ndobva wakuvadza mwana. Asi pakukuvadza kwavakaita mwana ngavamboenda vanorangwa kuti vazive kuti hazviitwe mune ramangwana. Zvichida kune umwe mai izvozvizvi vatori pahasha pamwe mwana akanganisa zvekuti vari kuti ini zvangu ini, ndeipi advice yamungade kupa kuna naamai kana kuti kune mubereki wese? Aiwa, kune mubereki wese ndinopa advice yekuti kana tichinge tabatikana nevana ngatiregei kuda kupedzera shungu dzedu. Pamwe ndakagumburiswa nababa wachona, pamwe vakandisiya mwana uyu ari mucheche, pamwe vakandisiya ari dumbu. Ngatingoshingirirai semashingirira awakaita kuti wakasiyiwa riri dumbu ukashingirira nhasi ukamubata. Tinongozvipa mwoyo wekuregerera, mwoyo wekudzora, tongoshingirira samadzimai. Vamwe uchitaura navo vari kuti vana vacho vemazuva ano vari kubva vanyanyawo, havachadzoreka. Kwemimi kuvana kuri kuti kune vana vakateerera zvine zvamuda kutaura kuvana? Aiwa, ndinongoti vana vedu ava chimwe chachona chinokonzera kuti vana vasadzoreka ende vasatiteerera inyaya yekuti mwana iwe unenge uchimuratidza zvinhu zvisirina kururama, zvisina kunaka, ende uchimusiya. Mwana anobvirirwa pamavambo kumutsiura, anofanira kutoziva zvaunoda iwe nezvausingadi. Mwana nhasi unoenda kabvirira achiri mudiki kumudza kuti iwe usaje kumaraini, usapuwa chikafu naningi, haatochidzi. Asi ndikada uzomuudza akura anenge ungoti ko pese vaingondisiya ndichienda wani. Tataura nemudzimai ati vana dzimwe nguva zvinorwadza zvekuti unosvika pakurova mwana wozokaruka watoita chimwe chinenge chakakurisisa kudhara nekuda kwekuti mararamiro ari kuita ana amai ari kurwadza. Vhidhiyo ndaiona samai inini regai ndizviimiririre kuti zvechokwadi samai tine zvinotibata kuti zvichienderana kuti situation yekuchengeta vana vako iri kuuya sei. So paunozoda kuti uwe nekuti unzwisise kuti mwana zvaatadza izvi regai ndimurange nemarangiro mashoma, unogona kutokundikana wotozozvifunga watozviita, asi utori nemwoyo wekuti mwana wangu dai anzwisisa. Ndo mafungira angu, nekuti kurera kwatiri kuita vana hatisi chese tine upenyu hunenge huri nani. Pandiri kuedza kuti inini samai vana vangu vaitewo zviri nani ndisina wandiri kunetsa, iye mwana ozouyazve futi aine zvimwe iwe wagara uine zvimwe.
Zvinokutadzisa kuti unzwisise kuti kamurangiro kandirikiita mwana achasvika pakurwadziwa kusvika apa. Nekuti mai ava vanotoratidza kuti mwana uyu dai vasina kusungwa kana vasina ita sei, vanga vachatorwadziwa futi kuti vada kumuendesa kuchipatara. Vada kutorwadziwa futi nekubvisa mari yavainayo. Hapana pavaizombomusiya amai ava mwana uyu achisvika pakuti apore asina kuenda kuchipatara. Zvichireva kuti samai vakatadza, asi vane kumwe kuranga kwavakafunga kuti uku ndikadai havana zvimwe zvacho ndandofunga handinyatsonzwisisi. Nekuti inini ndiri mudzimai anotomboita hasha. Ndine vana vangu 2 vakomana. So pandinoshanda dzimwe nguva ndinotoshanda kwekuti ndinorara ndiri panze, ndichisangana nemamwe masituation anenge achindirwadza. So pandinomubata ndinotozorealize mwana wangu ndiregerere, but story yangu inenge yakutobva pasi pemwoyo wangu kuti mwana wangu arwadziwa, asi ndendatobata zveshuwa, kutobata kwehasha chaiko. Saka handizivi kuti upenyu kuti hureruke uri mai unganyatsoita sei, kuti usvike pakuti hasha dzikanyanya unokwanisa kuzvidzora maitiro ako. Zveshuwa mai avakatadza, handisi kuramba, asi handifungidziri kuti murango wavo pawaifungidzira kuti zvichazodai. Dzimwe dzenguva aingofunga kuti pamwe achangodaiwo tumaoko osiya, asi vasina kutozwa kuti dzinenge dzatongobatanawo dzakewo dzemusikanzwa yake nedzako dzimhepo dzikanyatsobatana chaiko chaiko ka munozwa kune mwana kuti anospina achitokurowa iwewe mai uchishaudzwa kuti zvii zvaitika. Kujeri murango wekuti kana mai vatadza vanofana kurangwa, asiwo ndaingofunga kuti vaizongopuwawo murango uri nani samai kuti vanzwisise kuti kana ndichiranga futi mangwana handifanire kuranga ndiine murango upi wakadaro. Ko kuna namai advice yamungade kupa, nekuti imi matanya kuti dzimwe nguva unobata nehasha, saka zvingaitwe sei kana hasha dzakuwandira asi mwana akanganisa? Kazhinji kacho chiri kutotibatsira sana mai ndofunga inauye kuti tiri kuzoendawo kumachechi. Ndofunga ndo zvimwe zvezvimwe zviri kuzotongokukontrorawo, kuti ndofunga Mwari vanenge vatongoona kuti point yako yawabata watongofanana nemhondi iri musango, Mwari votongopindirawo. Zvisizvo izvozvozvo ndimwe ndiri mai wekuti nesituation yangu yandinayo ndotombobata kwekuti pamwe pacho ndotombofunga dai ndisina vana vacho, ndeti ndendanyanya kutonzwa pain inotondibata ndimbodi kunyepa. Vamwe varubva vataurawo kuti ko iye aimbotora vhidhiyo, aitorere vhidhiyo asinganunure mwana, asingaite sei. Vamwewo vabva vataura kuti aiwa aiitira kuti zvionekwe sezvazvaita apa. Zvionekwe asi uchisirira kauya achitokuwara. Iye ndiye mai, handiti ndimai, kana kuti anga ari murume kana anga ari chii. Kuriwa takatofanana, indogona kutofunga takatofanana. Umondi hwako hwekuti uri kutora kamera kusvika ipere, iwe uchitoona kune mumwe munhu ari kuurayiwa. Indotoona iyewo futi watoriwo noumwe mweya. Nekuti anga ine mweya wokudzoredza akakasikawo kubatawo kuti aiwa mwe wangu maenderero ako anyanyisa. Nekuti ifungai kuti kutsvakwe mwana akusvika pakurwadziwa, iwe wakangotora kamera, chawakawana right zvazofamba hazvo but mwana kurwadziwa. Ingofunga kuti iyewo dai akakasikawo kuti aiwa mwe wangu zveshuwa ndazviona kuti wadaro, ndatora zvangu, asi tarisa uone zvawaita. Ukasikawo kuone moyo unokasikawo kubata, zvino kuti atoriwo nemoyo woushingiwo futi. Ndinongokurudzira hangu kuti dzimwe dzenguva semadzimai tikawana zvekuita zvinokudzikisira futi muhasha dzako, enge zvinokuita kuti uzoone kuti vana vangu vakakosha, nekuti paunenge washanda, ndiri pamusika seizvozvi, pandinoshanda zvinhu zvangu zvichiwanika zvishoma zvinondipodza moyo, ndokwanisa kukavha zvandinenge ndichida kana kuti zvandinenge ndichida kubatsirikana nazvo. Kana kuti futi chimwe chinhu chandakambonzwa inauye kuti vana baba vamaitiro avari kuita havasi kukwanisa kuti batsira muzvinhu zvedu zvatiri kuita, kuti vana takazvara tiri vangani, tiri 2. Dzimwe dzenguva mai avane pressure, mutakishopu muye hamuna kutengwa, verendi vari kuda mari yavo, amai vezvikweretu vechimbadzwa kuda mari yavo. Zvikabatana izvozvozvo indofunga kuti hangu dai mai ava murango ngavapuhwa, asi vapeiwo murango wekuti mangwana vazonzwisisa kuti samai handichafaniri futi kudii kubva ndazonyanya kudaro, nokuti kutadza kuri mumunhu, kutadza kuri mumunhu.
ndo mafungiro angu andinongoita wangu kuti vakatadza asi kutadza kuri mumunhu. Tiri kuno mama ndofunga muno muEpworth pamwe makaonawo vhidhiyo yakatenderera mai vemuno muEpworth vakarova mwana vakamupisa maoko. Chamungade kutaura pamusoro pezvakaonekwa pavhidhiyo uye nezviri kuitika chii? Ini ndiri kungotaura kuti amai ava ka ihuku yakuzvidyira mazai ayo, amai amuroyi vada kutongozvidyirawo mwana wavo. Saka amai ava ina ndachekutapudza kana kuwedzera. Amai vanga vangoenda kujeri nokuti haungazviurayire mwana wako nekuda kwemurume kana kushayiwa basa kana kushungurudzika. Takakura zvese zviriko. Amai ava inini handina kutapudza kana kuwedzera, ngavaende kujeri. Zvamakakura zviriko zvekurohwa kwevana taitodzidziswa isu ana mai vedu vaibata shamu kana vaiti vakatsamwa vanga vasingatirovi nemaoko kana kupisa izvi zvatiri kuona izvi vaitonotema shamu muhabhurosi votinyambudzira zvawaita handizvidi ende wanga usingatizi taitodzoka ndopfugama pasi matii mama kana ndikuri kurohwa ndotorohwa ndiripo ndosimuka ndoita zvandanzi namai vangu ndiite panguva yacho iyoyo. Saka ndikuti mai ava ngavaende kujeri pavanodzoka vanenge vadzidza nekuti havana kuzvarirwa vakazvara vega. Tataura nababa vanotengesa pedyo nepakaroverwa mwana uyu. Vatevo vakatoona mwana achitorwa kwaakanga achinzi aida kuba vachiuya kuzomurangira kunoku. Uye vakazotaura nemudzimai uyu aiti pane munhu akanditora vhidhiyo iri kutenderera pasocial media. Ndine manzwiro andakaita kuti akafamba sei. Mwana vakanetsana vachinzi mwana akanga apinda mutakishop ane zvinhu zvaaida kuba imomo. Saka akaonekwa apinda mutakishop achinzi aida kuba. Saka ndopakabva paenda mai vacho vachinomutora kutakishop yacho yainzi aada kuba iyoyo. Saka pavakanomutora ndopavakaenda naye pabasa pawaishandira ndobva vatanga kumubvunza zvavaimubvunza vari patakishop ipapa. Wabvunzana ndobva vakazomubata ndobva vatanga kumurova. Vamurova kudaro ivo havana kunotisa kuti pana someone aitora vhidhiyo ari kumashure kwavo. Then vakatozoshamisika following day rachona vhidhiyo raakusirculata pasocial media. Ndo pavakazoziva ipapapo kuti vada kubatwa nemutemo here ndobva vatanga kutisa vakutya kusunga. Imimi vhidhiyo iri makazoriona here uye pakaitika nyaya yekuti vakanga vachienda kunoranga mwana makaona here kuti makazongona rawo vhidhiyo? Ini ndakapedzera kuvaona vachienda kunoranga mwana. Saka ivo the following day racho ndopa ndakazonzwa kutaura vaona vhidhiyo. Ivo vacho ndovaitaura vachitanzi pane munhu akanditora vhidhiyo ndisingaoni. Saka ndazonzwa kuti vhidhiyo rakusirculata pasocial media. Saka ndakatozoonawo vhidhiyo through media rakutosirculata. But zvokuti rakazotorwa nani handina kunotisa. Asi ivo vaitongosuspectawo kuti maybe vanhu vandoshanda navo ndovakatora vhidhiyo. Asi vanga vasina ruzivo rwekuti ndiani akatora vhidhiyo. Because patime yacho vaikoncentrata nezvekurohwa kwemwana havana kuziva kuti akatora vhidhiyo ndiani. Imimi mwana uyu munomuziva here nekuda kwekuti dzimwe nguva pamwe unotoziva kuti mwana uyu ane musikanzwa vaigara vachimuranga here kuti kwai kuri kutoranga kumuranga? Zvekurangana vaigara vachirangana yenbe kana vanhu vachinge vaita musikanzwa vaigara vachirangana pavanenge vangokanganisa ndipo vainge vachirangana. Mwana uyu munomuziva here mwana ane musikanzwa here zvekuti munotozoti mai vakanga vasvikawo pekugumirwa vatirega ndirange mwana? Musikanzwa yanga iripo zvayo. Vana vacho vaigara vachiita musikanzwa yenbe. Musikanzwa yanga igara iripo panzvimbo. Maona vhidhiyo imimi kuona kwamakazoita ndo marangiro aita mwana chii chamuri kuda kutaura imimi nekuti kutaura kuno kuvava mumaoko emapurisa? Ndaona vhidhiyo pakuranga mwana zvavo vakakanganisa. Kamarangiro avakaita mwana vakakanganisa. But the other hand yachona zvimwe zvacho zvine zvitova kuti mwana vaite musikanzwa sometimes vanenge vachipushwa nezvinhu zvakawanda. Because munhu aichengeta nhamba yevana vangu vakati wandei. Saka according nemawaniro aiita zvaisaenderana nenhamba yevana vangu vainayo. Saka pamwe pachona chinenge chakupusha vana kuti vabe pamwe pacho inenge iri nyaya yenzara. Ndiyo inenge yakuzotuma kuti vana vaite se vabe. Nekuzowedzera kwemusikanzwa vana vanenge vane musikanzwa yakawandisa still. Saka ivo vachona manje nhamba yevana yavakurira kuchengeta. Saka pamwe pachona munhu anenge aita hasha dzinozopfurikidza but maitiro acho avakazoitawo hawo anga asingazoiti marangiro avakazoita. But chimwe chacho chainyanyotuma kuti vana vacho vaite musikanzwa yakawanda inyaya yekushaya. Ndizvo zvimwe zvainyanyotuma nhamba yevana vangu vainayo yanga yakawanda because vaichengeta mwana vari wani rishirikadzi.
Kuri kuti imimi manzi muri mutongi muri kutonga nyaya yakaita seiyoyi munofunga kuti ingatongwe sei? Kana ndiri mutongi ndisinzi zvekutonga nyaya yakadai semunhu atadza wake haazofaniri kushaya murango kuti arangu kuti azoziva kuti zvinodai so, but nerimwe side rachona ndezvekuti vanofanira kuonawo kuti sometimes nyaya yekushayiwa nekuita sei ndo zvimwe zvaipusha kuti munhu adai. Pamwe pacho hasha dzinowandawo nemaitiro anenge because vana vacho pamwe pacho misikanzwa vaibuda everyday yavaiita, saka mumwe munhu anogona kuzoitawo hashawo dzakanyanyisa, but sometimes munhu anogona kungorangwawo according nemhosva yaanenge aitawo, but pamwe pacho achizorerutsirwawo nenyaya yekuona kuti munhu anga ari pakutambudzika nemhuri zvasina kumira musha. Tataura nanamai vakawanda, vamwe vati mai ava vanotovaziva kuti kunyangwe mumashure umu vaiita vana vekutora vachipanhira pasi. Ini nyaya yatakazoinzwa yaitika yakutendera pavhidhiyo, asi amai ava ineighbor yedu vaigara pamba pedu panext nepanext. Kugara kwavo kwese vairova vana zvekuti takatombonetsana nenyaya yekurova vana, kana vachirova vanoita kupurira pasi kana kubata zvinokuwadza, zvokuti musikana womombe akatochekwa-chekwa nemapanga nenyaya yekurova mwana. Asi nyaya yazoitika iyi yakazoitika vasingachagari pamba pedu vakugara kumusoro uko kwakanga vakutama vakugara. Saka munhu anotozikanwa tinoziva kuti pane kuranga kozoya kuabhusa vana. Imimi makatarisa vakanga vasingarangi vatosvika pakuabhusa? Vakanga vasingarangi vaiabhusa, nekuti mwana wari grade 5 takatonetsana vachimurova vachimupurira pasi kuti anyora uniform. Kumupurira pasi kuti bata mwana vachipurira makumbo opurira pasi, obata makumbo opurira mumadziro. Kana vana vavo vaiti kana iri punishment vaiswera nenzara, dzimwe nguva taizotova pazvekudya. Vana vacho vanga vakawanda sei? Vana vacho vakawanda i5. Wani musikana wacho akutorara patoilet mumba medu pamba pedu apa, akatanga urara kumba kwavo musi wasungwa amai vake, anga asingarare mumba. Tasingatoziva urara pachikoro pedu apa mutoilet, takazotomuonawo vana vechikoro vamuona vachifunga kuti imbavha. Kwaive kutiza mai here kusarara? Kwaiva kutiza amai. Zvino iye zvinezvi zvaitika izvi kunzi vasungwa pamusoro pekuti mwana wavakaranga vakarova vakapisa maoko, chii chamuda kutaura? Ndoda kukurudzira kumadzimai mazhinji kuti vana vedu vane musikanzwa, vana vedu zvavane musikanzwa ngatirovei neshamhu, tisapurire pasi, tisabate shamhu inokuwadza semusika, tisapise mwana maoko. Kana zvanetsa ngatiende kumapurisa vatibatsire. Tataura zvakare nemuridzi wetakishop umo munonzi ndimo makapinda mwana achida kuba, ati iye zvakaita mai ava marovero avakazoita uye kuranga mwana vakaranga zvakapfurikidza, vakatotya kunyange kuvabata, uye vanhu vakanga varipo vakaedza kuvabata vakatadza kudzora mudzimai uyu. Ini ndanga ndisipo ndakatosvika ndichitodzwa kuti pabatwa mwana anga apinda mutakishop achida kuba, so ndakanzi ende munoudza amai vachona zvinga zvichida kuita mwana kuti zvisazodzokoredzeka futi. Ndakatosvika vachitomurova, ndakatya kana kutarisa, ndakatongoswotena ndakatodzoka kushopa ndotogona kutaura nawo nesituation yachona mamiriro yange yakaita time yachona iyoyo. Makatosvika mwana achirova? Ndakasvika but ndakatadza kana kuvabata, kana ndakatongotena ndakatodzokera ndetochikotorowawo neniwo time yachona iyoyo. Sei muri kudaro? Nekuti kuona munhu achiita zvimwe zvinhu tokwasa kuti aiwa chiregai kudaro rangaiso. Sei makatadza kuti vana kuti maitya kurohwa? Vairatidza kuti vane hasha dzakawanda? Vairatidza kuti vane hasha dzakawanda, plus we tried kuti tivamise but takatadza because it's not only me ndange ndiripo, even vakatora the video rachona rakazopostwa venga varipo but vakatotadza kumisa munhu. Zvichireva kuti pane vakatomboedza kuvamisa mukatadza kuvamisa? Ndo zvazviri kutaura, takatrya but we can't. Plus ndendisati ndamboonawo zvinhu zvakadaro zvichiitika, ndakatorohwawo nehana nazvo kuti mwana anoiswa maoko pagas stove like handisati ndambozvionawo zve. Yaive yakatobatidzwa gas stove muchitoona kuti yakabatidzwayo vachiisa mwana maoko? Ndo zvachona zvakaitika, ndo pakazotrya vanhu kuvamisa pavakaona situation yavo like so. Vapedza kudaro makazoona mwana here mushure mekunge vamuranga kudaro? I passed through nepo ndakatoona vachitomutova maoko vachitoti mwana wangu musaite musikanzwa, munonditisa BP, vaitomutova maoko a day before kuzosungwa kwavo. Vaimutova nei maoko?
nemvura ine salt inodziya. dzimwe nguva kana paitika chinhu vanhu vanobvunza kuti ko mumashure umu zvaimboitika here, imi makambobvunza here kuti naimi mukadzi uyu marovero andaona achita mwana ko zvinombofamba sei? Ndingataura zvekunyepa, handina time yakawanda yekufamba kuenda ikoko yakwe. Iye zvinezvi kutaura kuno mai avari muoko emapurisa, kuri kuti ndimi mimi muri mutongi, muri kutonga nyaya yakaita seiyoyi, chii chamunenge muchitarisa? mativi amuchatarisa ndeapi uye mungavatonge sei? Pane zvinhu zvinoitika zvakati wandei. Handizoti amai vaigara nemurume wavo here oro vaigara vega here, ende murume wavo ari kupa support to the children here, because zvimwe zvinokwanisa kuuyisa bitterness kumunhu. So it's like you looking both sides, kuti ivo vari kumbogara sei, vana ndevavo here, ndevemurume here, kana kuti vane murume here, kana kuti murume ari kupa support kuvana here. I think ndo zvinhu zvandingatarisa izvo. Vamwe vachitaura vanotaura kuti pane kuranga then kwozouya kushungurudza. Imi makatarisa mai ava, mwana akanga akanganisa hongu, vairanga here kuti vakabva vapfuura mwero wekuranga? Vakadarika mwero wekuranga, vakadarikidza mwero wekuranga, but zvinogona kukonzerwa nebitterness. Saka maybe kutarisa mativi achona ese. Chii chamungade kutaura mimi kuna naamai vakateerera zvinezvi vari kuona chirongwa chino, kwete kuna naamai chete, kune vabereki, nekuti nyaya yekuti tikunzwa kuti mwana arohwa, dzimwe nguva kutofa chaiko, kurasikirwa neupenyu, mwana arohwa zvakapfurikidza, nyaya dzicho dziri kuramba dzichiwanda. Advice yamungape kuvabereki? Indofungidzira kuti mubereki ndo best friend yemwana. Mwana haafanire kutya kutaura even situation yaanenge asangana nayo kumubereki. The moment inotya mwana kuve friend kumubereki, even chero akarepwa haakwanisi kusikotaura, akangofunga kuti ndinosikorohwa. So ndoti vabereki ngative shamwari dzavana vedu. Kana tichiranga sometimes ngatitogare navo pasi tovataurira, kwete kuvarohwa, wotomuonesa upenyu kwahuri kubva nekwahuri kuenda. Tataura nababa vati hongu mai vakaranga mwana, asi kangatitarisei divi rana baba vevana ava, nekuda kwekuti zvinoratidza kuti vana ava kuba waisangove musikanzwa chete, asi kuti nzara chaiyo ndo yainge yabata vana ava. Chokwadi amai ava kudzoreka chaiko kwanga vasingatsiuriki. Sei madaro zvemumashure here mukati musi wacho iwowo? Kutobva kumashure chaivo vane mwana musikana mukuru chai vaigara vachitomurova, vachitomushungurudza, vachitoenda kumapurisa, vachitomangara, votobuda kumapurisa ikoko, vovadzora uchivadzoredzera, asi vanga vasingateereri. Vanenge vakuda kutokurwisa iwe unenge uchitovadzoredzera, votokudza kuti mwana iye asi wako, mwana ndewangu, ndoita zvandinoda nemwana wangu. Ndo zvavaitotaura mumashure? Izvo chokwadi izvozvo. Saka kusungwa kwavaita zvinorevei kwamuri mimi? Kuri kuti ndimi muri kutonga uye mane iyo background iyoyo kuti kunyange mumashure muvaisadzoreka? Haidini hangu kuna mai avo munhu anga akaoma musoro, asi nyaya mhosva chaiyo ndinopa kuna nababa vevana ivavo. Nekuti kana nichipa mhosva kuna baba vevana ivavo ndechekuti vana ava hazvirevi kuti imbavha. Iripo nguva yekutoti vaitoswedzwa nenzara vachitodya kumanheru, iri mhosva yekuti amai vari kushayiwa. Saka kuba kwakaita vana ava havana kuba zvekuti vari kutoba kuti imbavha, aiwa, kutoba kwenzara. Nekuti vana vataitoona. Saka vana baba vevana ivavo ndo vanofanira kuti vatotsvagiwa kuti vachengete vana, ndo vakakonzeresa kuti pazova nedambudziko iroro, nekuti amai avanga varemerwa nemhuri. Tinoziva kuti vana vanogumbura, asi toranga nedemo here. Kana mwana anetsa, tinokwanisa kana kutsvaga vanhu vekuti vataure navo, kana vakuru vemakereke sezvataura vamwe baba, kuti vakaenda nemwana wavo akataurwa naye. Vana vairohwa, asi vairohwa zvine mwero. Takakura tichirohwa, asi taisarohwa zvekupfurikidza, taingorangwawo. Video iri kutenderera mai vachirova mwana nemugoti, vapedza vamupisa maoko, zvekuti kutaura kunoko vakatotorwa nemapurisa. Chii chamungade kutaura pamusoro pemarangiro akadai? Amai vanofanira kusungwa, vanofanira kuti vaende kujeri vanopika, nekuti hakusi kuranga kwakanaka kuda kutouraya. Ko kune vamwe vabereki, advice amungade kuvabereki, vamungape kuvabereki, nekuti vamwe vari kutaura kuti vana vacho vaiye zvino izvi vatosiyana nemakuriro akaito isusu pataikura taiteerera, vaiye zvino izvi musikanzwa icho iri kunyanya. Advice amungape kuvabereki kana vana vanetsa kudaro? Advice andingape kuvabereki kana vana vanetsa,
Wanofanira kuti wazive Mwari, wapfugame wanamate mai nemwana nendaza yako pamunamato. Zvinoita kuti mwana adzoreke. Nekuti ndine wangu mwana akambondinetsa zvishuwa. Asi ndakaendawo kuvatungamiriri wechechi wakagara naye pasi wakamudzidzisa iko zvinhu zvaamunhu chaiye anotopupura. Tataura nevagari vekuno kuOverspill vataura kuti zvakaitika izvi zvinorwadza. Zvosireresa. Video takariona. Zvosireresa pakuti unoona mubereki achitadza kuona kukosha kwemwana nekuti upenyu hwenyika huri muvana vaduku. Ndo vatungamiriri vamangwana vanofanira kuchengetwa mune zvakanaka, vasingambunyikidzwe muupenyu nokuti mwana mudiki haana kana chaanoziva. Ndo akatonzi naJesu varege vauye kwandiri nekuti havana chavanoziva. Vaifunga kuti kuranga, but kuranga kwacho mwana hapana chaanoziva. Iyo kukanganisa kukuru kwokuti amai vanofanira kuti vaende kumutemo yenyika. Kana vechirangwa ndivo varangwe mune zvavakaita. Hatikurudziri hunhu hwakadaro mudunhu redu kuti tione vana amai vetinotarisira kuti vane moyo muchena, moyo kubereka, vaite mhosva dzakadaro. Nyika yese ichiona dunhu redu rosvika pakutsoropodzwa, rosvika pakuita kunga dunhu risina vanhu vemutemo, roita kunga dunhu risina vanhu vasingagoni kugarisana nevamwe zvakanaka, roita kunga dunhu rakatonyangara kuti rigarwe. Iro dunhu reEpweti. Iro dunhu reEpweti kana pechiitwa zvinhu zvakadaro. Asi takatarisa manje tiri kuona kunge nyaya yekuranga vana vasvika pakukuvara, dzimwe nguva imwe yatakatomboita mwana akafa arowa. Hazvizi panzvimbo imwe chete chete. Chii chamuda kutaura kune vabereki vese zvavo nekuda kuti vamwe vana vakafa vaitorohwana nababa? Kuvabereki vese ndongoti ngave nemoyo wekubereka. Kuranga kwokurwadzisa hakusiko kunoita kuti mwana ateerere. Kunyange kuvanhu vakuru, kurwadzisa nyama yemunhu chero ari mukuru atadza, hazvisiri izvo zvinogadzirisa kuti munhu agone kuzofamba ari mugwara rakanaka. But mwana chero munhu mukuru anofanira kungotaurwa, oudzwa kukanganisa kwake kuti kwakaipirei mukugarisana nevanhu. Saka vanofanira kuti vataure nevana mune zvakanaka pane kurwadzisa, kupedzisira wauraya, kupedzisira munhu aenda muchipatara nemarwadzo ekuti munhu akanganisa. Mai ava vanonzi vanga varemerwa nekuchengeta vana ava. Asiwo pari kubuda kuti kunyangwe mumashure kutsuurwa vaiti siyana ineni ndiri kuranga mwana wangu. Uye umwe mwana anonzi angasatorari pamba achitya mai. Muziva kumuona ndakatombosvika mai vake vachimurova. Vakati ndambofunga kuti musaiswe kurehab yekuMbare. Hanzi handiteerere. Anonditi hamusi mai vangu, muri pfambi. Nepakaitika nhamo yepamusandiri panapa, vakamusvikira achiumburuka akadhakwa. Mwe musi ndakatombomuona kutropical kuma10 ndichogocha. Ndakamutya princess ukuitei, zvikanzi ndikuenda kuBhawa. Mwana akura sei princess? Princess kana siri mistake ari kuma 15 years. Kana siri mistake. Zvikanzi ndikuenda kuBhawa. Ayotogona kutomuona aine foni yainayo. Paanodzoka manyeri foni anodzoka varara. Votomuti wangu waenda kupi? Zvonzi ndangashitamba nevamwe vangu. But mwana angashitamba nevanhu vakuru, vanhu vakadzi vakuru. Ndo mwangu achomutita kuti mutamba neyo mai yake vasamuonese asaona mai yake semubereki. Saka dzimwe nguva taitozomboti madi umuendesa kurehab, mombonomurovesa kana kuti mombotsvaga mwana unokansele pamusoro pemwana wenyu. Ndo mararamo aita princess namai vake. Ko ivo mai ava kune vamwe vana ndo maravero avaiita here kunge nyaya iri kutendera izvinezvi kuti vakarova mwana vachimurova nemusika unenge mugoti vachibva vazomupisa maoko. Kumashure oku vairanga sei vana vavo? Iye ndega mwana wairanga nekuti ndiye mombe, vamwe hatudiki vanoti tinoteerera. Imimi video iyi maiona here uye kuiona kwamaiita imimi chii chamuda kutaura pamusoro pemarangiro avakazoita mwana? Handisandeona ndikuti zvamidzika kuti vakazotomurova. Bosi nanangu apa advice yekuti madi umboenda naye somewhere kuti mumbonokanselwa pamusoro pemwana wenyu. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare muzvirongwa zvakasiyana siyana uye musakanganwe kuita subscribe.